Evangelist pauchauya pano, regedza ndivatendera vachifamba netsoka dzavo. Evangelist Muparinga, tinoda kuvafarira, tivapa mukana uno vasangane vamutse zvakafa upenyu hwako vachishandiswa naMweya Mutsvene, vakwanisa kusvika shoko raMwari. Murume muriko, murume muriko, ombera, ombera, ombera maoko. Tenda Mwari, tenda Mwari, tenda Mwari, tenda Mwari. Ay, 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 ay. Thank you, Jesus. Mutsvene, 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 uri mutsvene, mutsvene, eh, mutsvene, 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 uri mutsvene, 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 mutsvene. Ngatimukudze Mwari nemoyo inofara, tsitsi dzake Tsitsi dzake Jeuru inoi inoi tiva. Ndinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. We may be seated in the presence of the Lord. Mwari vachitiitira zvakanaka. Pasi. God bless you. Regai ndiremekedze vafundisi vese vari pano neutungamiriri hwese. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Thank you so much for allowing me to stand on this podium to minister the word. Regai ndikugamuchirei hama dzangu dzekuno kuEpworth. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Masikati ano tasanganiswa nenyasha dzaMwari tichinzwe kutaura kwavo kuupenyu hwedu. Munhu ararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobva mumuromo waJehovha. You need the word of God in your life. Akaona kuti dzimwe nguva munhu anogona kuva so resistant to the preaching of the word, but when life, upenyu hwakuisa pakona, unotoona kuti usina Mwari hakuna kwaunoenda and hakuna chinobuda. We need God in our lives each and every day. Kungwara kukuna kwakunokusvitsa, kurongeka nekugona kwako hakuna kwakunokusvitsa kusvika wasarenda upenyu hwako kuna akakusika, muridzi weupenyu anova Kristu Jesu. So ndinotenda Mwari kuti tigone kunzwa kutaura kwavo nhasi. Ndichada ndiverenge bhuku yaJohn chapter 5, John chapter 5 from verse 1, John chapter 5 from verse 1, and ndichaverenga English version. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem by the sheep gate a pool which is called in Hebrew Bethsaida, having five porches. In these lay a great multitude of sick people, the lame, the blind, waiting for the moving of the water. For an angel of the Lord went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who was an infirmity 38 years. When Jesus saw him laying there, and he knew that he had been in that condition for a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Say, I have no man to put me into the pool when the water is stirred. But while I'm coming, another man steps down before me. Jesus said to him, Rise, take your bed and walk. Immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. I'll pray. Father, we thank you. Baba tinokutendai. Tiri pano kuti tinzwe kutaura kwenyu. Shoko renyu rinorapa, rinotsiura, rinodzidzisa nekugonesa ribate muupenyu hwedu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nyaya ndaverenga inyaya ndofunga vazhinji tinoiziva. Jesu waenda panzvimbo inonzi Betsaida. Nzvimbo iyi yaigara vanhu vanorwara vakawanda vachimirira kubvongodzwa kwemvura nokuti paiva nemurawo wokuti atanga kupinda mumvura waiporeswa. To me it's a picture yecompetition. Kana shoko richiti watanga kupinda zvoreva kuti no matter the challenge you have, maybe you are worse than munhu akutangira. Nzvimbo iyi yanga isingashande kuti zvako zvanyanya sei, yaishanda neshungu dzako uye nekuva active nekuva ready to dive into the pool. Nzvimbo iyi yanga isingashande tsitsi kuti mumwe achakunzwira tsitsi wokuti chitanga kupinda. Aiwa, Bhaibheri rati atanga kupinda ndiye waiporeswa. So pane murume wakagara nzvimbo iyi kwemakore akawanda, 38 years. Jesu wauya wakaziva kuti murume uyu wane dambudziko kwemakore mazhinji, ndokubva amupa mubvunzo. Chaari kuda kuporeswa chakatangwa naJesu iquestion, mubvunzo: unoda here kupora? Do you want to get well? Unoziva here kuti muupenyu tine zvatinoda zvikuru sei? Hakuna munhu asingade chakanaka. Nekuoma kwazvakaita nekunetsa kuri kuita upenyu, zvishuwiro zvako nechese chaunoda, ndinozviziva kuti munhu wese unoshuwira chakanaka muupenyu, but kushuwira bedzi, it's not enough. Ini kuchikoro kwandakafoira ndaitodawo kupasa, ndikadiscover kuti kuda chete, it's not enough. Unofoira iwe kupasa uchida, zvoreva kuti kune zvinhu zviri beyond choice, kune zvinhu zvinorwa. There is a spiritual force inorwa newe besides kuti unotodawo zvakanaka muupenyu hwako. That's why muupenyu handigone kujaja kana kuchinyira munhu, nekuda kwekuti kune munhu waunogona kuona ari musikana amitiswa 3 to 4 times, mota aiwa haana kurongeka sei achingomitiswa akadaro. Sometimes paari kuita fall in love nemunhu, ari kutopiwa zvivimbiso, ari kutopiwa guarantee, zviri kutoitika vachitodanana, but there is a spirit behind kuti atadze kugara mumba kana kuva nemurume. So vanhu vanojaja munhu nokuti havagoni kuona beyond the spiritual dimension. Upenyu hwatinorarama uri beyond choice. There is a spiritual force paupenyu hwemunhu. So chakanakisa, ukasurrender upenyu hwako kuna Jesu, unenge waakutiza neupenyu hwako, nekuda kwekuti kune chiri kuita pursue your life, whether you like it or not. Kune zvisingade chakanaka muupenyu hwako, kune zvinorwa newe. Dambudziko ndeiri: nyangwe izvozvo zviriko, you must make a choice yekusurrender kuna Jesu kuti aite take over, nokuti ukasapa upenyu hwako kuna Jesu, kune mumwe ari ready kuita tamper nelife yako. Hauzvide kugara uri mumajeri, hauzvifarire, but ndo zviripo, ndo zvinoitika, ndo upenyu hwaunorarama. Vanokuona vanongokuti tsotsi, havaone the spirit inokubata kuti uve tsotsi. Life iri stubborn zvekudaro kuti vanhu pavanokujaja vachitaura newe, they don't see the spirit behind whatever you are doing. Iwewe manje semunhu ari pano ari kunzwa kuti upenyu ndo zvauri, waakuda kumake a choice. That's why Jesu paasvika, nyangwe murume uyu ane makore akawanda aine dambudziko, Jesu ari kuti panotangira nyaya muupenyu ichoice. But choice haiitike chete kana usina the spirit inokuguida to make the right choice, nekuda kwekuti no matter wamake the right choice, but kana usina Jesu hazvishande. Hama dzangu, hakuna anoda kutambudzika, hakuna anoda kurwara, hakuna anoda kurarama upenyu hwekugara mumajeri. Hakuna anoda kuswera achinwa zvinodhaka achitambudzika upenyu hwake. Vanhu vese vaunoona vachiita zvisiri right vanoda zviri right, but kuda is not enough. Wese waunoona ane upenyu hunorwadza, hunopisa tsitsi, huri kurema uchidai so, anotodawo chakanaka, but there is a spirit behind inomurwisa to an extent yekuti haasi kurarama zvaanoda, ari kurarama zvinodiwa nemweya wakaataka upenyu hwake. So no matter ndaida kupasa kuchikoro, ndakangofoirira yekuti one, ndanga ndisingaverenge, number two, panga pane mweya pandiri. Saka uchiona here kuti haugoni kunamatirwa istudent nokuti newe unenge usina kuzvifunga kuti haa tiri kuita kuti ndisaconcentrate pachikoro, ndisave so, so, ndisave serious. There is a spirit. Vabereki vanenge vachika kuti mwana uyu anotamba, takamuti enda kuchikoro but anoswera achitamba. Vanongogumira pakuti haateerere, akaenda kuchikoro anongotamba vamwe vachidzidza. Vanogona kusaona the spirit behind kutamba kwacho. So Jesu paari kubvunza kuti unoda here, munhu uyu already ari panzvimbo pari kupora vanhu, which sounds as if anotoda. Saka Jesu vanobvunzirei? I'll give you this example. Ukaona munhu ari pachipatara, zvinoreva kuti kupora anoda, saka aenda kuhospital. Saka munhu uyu paakaenda paBetsaida paipora vamwe, zvinotaridza kuti kupora shuwa anotoda. Saka Jesu anobvunzirei kuti unoda here? Murume uyu zvanzi akawanikwa akarara panhovo kana kuti pamat, he was sleeping. Nzvimbo yaakarara is the right place nokuti pari kupora vanhu, but kurara was a wrong thing nokuti Bible rati anotanga kupinda. Saka already kana wakarara unototangirwa, which means ane zvaaiita zvaicontributa kutangirwa, but iye anongonongedzera kuti pano ndinotangirwa. Haazvinongedzere kuti yangu yekurara iyi yakonzera kuti nditangirwe. Wese munhu muupenyu ane vanhu vaanonongedzera, vaanoblema. Dai asiri tete vakazondidai so, dai imba yangu ichiri yakamira, dai vasiri varoyi, dai asiri nhingi. Vekunongedzera haushaye, but hepano pane nyaya. Tarisawo pauri wacho, effort iri kuiswa nezvauri kudawo, zvauri kuvavarira nekutsvaka. Shungu dzako dzakamira sei? Usandiudza kuti une shungu yekuti zvinhu zviite zvakanaka iwe uchiswera wakadhakwa. Munoziva here hama dzangu kuti Mwari havana kusika chidhakwa? Mwari vakasika munhu akazodhakwa. Kuda kuti kudhakwa ichoice, saka uchiona vamwe havadhakwe. So life tine mamwe maissues ane chekuita nechoice. Murume uyu haana kuudzwa kunzi enda apa unorara, ndiye akasarudza kuuya kuzorara panzvimbo iri kupora vamwe. So human effort tinoida. Saka Jesu ari kuti unoda here? Nokuti kana uchida hauiti zvauri kuita zvekuswera wakarara nzvimbo yaunoziva kuti mutumwa akauya atanga kupinda anopora, iwe unorarirei? Ndauya kuzotaura newe mudikani. Life yakuda kuti iwewe umbomake a right choice, make a right decision. Decision hombe yandinokukurudzira ndeyekusarenda upenyu muna Kristu, nokuti kana iye ava in charge, ava in control, he is a good God, he will guide you to the right path. Anokunzvengesa mune zvakaipa, anofamba newe mukururama nekukuropafadza, nekuda kwekuti iye akashaikwa. Good choice haikupe maresults kana usina the good shepherd, that is Jesus. So Jesu wauya waona vanhu vakawanda vakarara. So murume imwe answer anoti handina munhu anondiwisira mumvura. Iyo yekunzi hauna hama iyi yakaita kuti ungoti saka hapana kwandichaenda, nokuti masystems epanyika vanoti ukava nemunhu waunoziva ari kumusoro nokuti life ichinje, ukava nemunhu waunoziva ane zviri nani ndiye angakubatsire. These are the laws on earth, but ndauya kuzoparidza a spiritual law, iye wekuti kana akuziva, kana vanhu vakasakuda. Anokusimudzira. Iye kana akuziva ane ukama newe, no matter nyika ikugamuchire, tsika yake nerekodhi yake, anosimudza marombe kubva muguruva achimagadzika pazvigaro namachinda. NdiMwari bedzi anodaro. Nyika haiite izvozvo. Nyika haisimudzire marombe. Nyika haifarire marombe. Nyika inoseka marombe. Asi Mwari une tsitsi nerombe, anotorida kuti arisimudze. Saka pane nyaya ndepekuti simudzika. Make a choice today. Bhururu, kwaunofungidzira kuti hakubvike uku, kunobvika. Kuna Mwari une nyasha dzekuti vanhu vakatokuudza kudhara kuti hauna kwauchaenda, hauna kwaunogara, hauna upenyu hwako, hauna kufunda, hauna hama, hauna kungwara, hauna kuti nakei. Zvinotaurwa panyika pano nevenyika ino, kana watengwa neropa raKristu Jesu, Iye anosimudza marombe, iye ane nyasha neupenyu hwako. Murume wandaverenga pano 38 years aine problem, but day revisitation yaJesu akaitawo number one. Ane record yekuti ndinotangirwa, but pakauya Jesu ndiye akazotangawo. Kureva kuti Jesu itsika yake yekubvisa vanhu vanotangirwa kumashure uko ovaita shasha dzinototangawo. Nyika inogona kusakugamuchira, but iwe kana wamugamuchira anoisa nyasha pauri dzekuti vaikuona uri wekukundwa, uri wekurejectwa, wekusiyiwa, they can now respect you. Bhururu, panyika pano panoshanda zvinhu zviviri, hakuna ari pakati nepakati. It's either unonamata Mwari kana kuti haunamati. Word riri strong randida kukuudza is either uri wekwaMwari kana kuti uri wekwaSatani. Strong word randida nditsimbidzire is either you belong to Jesus or you are a satanist. Kuti satanist hakureve munhu anoita marituals kwaSatani. Kuti musatanist hakureve munhu anonwa ropa, zvinongoreva munhu asinganamati. Izvezvi so nekuti haunamate Mwari, ndo mamwe masatanist ari kutaura nezvawo. Inzwaka, anonorwa soko racho rinobhowa ende harigamuchirike kunzi unzi uri musatanist. Iwe kwasatani kwacho, kwasatani hakuna chechi ka. Iko kurovha kuchechi yaJesu ndokutopinda kuchechi yaSatani. KwaSatani hakuendwe. Yekungoti hauye kuchechi kunotamatwa Jesu zvotoreva kuti une kwaunotopinda, ende ikoko hakuoni sekunge unorovhayo. Ukatorovha kuno anoziva kuti kwake watouya. Zvino ukamupa room to control you, ukapa the devil room to control over your life, uchaona kuti iye munyengeri wese waunoona nhasi ari musituation inorwadza zvikuru sei ari muprison, ane zvaanoregreta nekudemba, zvaanoti izvi ndakazviitirei izvi. Anotozvipawo mhosva achiti ndakazviitirei. Gamba hasiri akaita, akaitiswa. Kungoti haana mweya wokunzvera chakamubata kuti anzi ava tsotsi. The devil is an abuser. Satani unoshandisa vanhu, unoadvertisa zvisirizvo kuti munhu agone kuita buy the wrong idea. Satani anokuudza kuti iwewe ka maomero aita upenyu aya, ukangoenda pakona ukapaza apa wararama. Haakuudze maconsequences ekuti ukabatwa unoenda kujeri. Haakuudze jeri, anoadvertisa kuba nekungobudirira nekuba. Haakuudze the other side. Varume, muupenyu chinhu chese chine maside effects. Life yaunorarama usina Mwari ilife yekuti kana ukameka good choice, maresults acho haambofa akabuda good, nokuti you are under a spell, under the spirit of the devil. So Jesu manje wasvika paBethsaida, unoti iwewe une makore akawanda uchirwara. Unoda here kupora? Murume uyu ndokutsanangura kuti pano ndinotangirwa number one, number two, pandinotozondodawo kuda kupinda mumwe anenge atopinda kudhara, ende inini handina munhu anotondiwisirawo. Iyo yekuti handina munhu ndoyandisimudza kuti ndibate vhesi. Iwe unogona kutova nevanhu vakawanda muupenyu hwako, but by revelation of real things in life hauna munhu. And I'll give an example. Saka uchiona nehama hobho dzauinadzo neshamwari hobho dzauinadzo nedzimwe shamwari dzakabudirira nokudii, tarisa life yako, havana basa newe, vanongotamba newe. Uri kuona here kuti une vanhu vakawanda muupenyu hwako, but hauna munhu anoita kuti destiny yako ugone kuachivha chinhu chinobatika? List yehama dzauinadzo, list yeshamwari dzauinadzo, but hakuna anotaura zveupenyu newe. Ukanzwa vakutodhiskasa newe, muri kubatanidza mari yekutenga kambwa patimu rako iroro, mari yamunotonga. Hakuna anombofunga simendi, stand, chimwe chinhu cheupenyu. Aiwa, ukaona magara pasi maita meeting, muri kungoronga kuti mononwira kupi chete. Saka ndauya kuzokudza kuti hauna shamwari, une vanhu vaunonwa nawo chete. Uyu murume uyu ari kuti handina munhu anondiwisira, munhu anondiwisira mukupora ndiye wandisina, but pano ndakakomberedzwa nevanhu vakawanda. Bhabho rati kudii? Panga pakazara vanhu, but ari kuti handina munhu. Inzwa hanzvadzi yangu, handisi kuramba kuti unodana nevakomana vakawanda, but hauna anokuroora, hauna munhu anomeka sense mulife. Vakomana vako kana vakatowanda, but anokuroora unogona kutomushaya vakawanda kudaro. Kudai ndiwo wandiri kutoshumira, dai wawana Jesu, nokuti vaunofungidzira kuti une vanhu, hauna anokuwisira mumarriage, une vanongokuwisira palodge. Handikutokuudza ini apa, handimbokutenderera. Harare inofunga malodge ausingazive mashoma manje, but gauni remuchato, dai watotsvaga Jesu zvako. Wakawandirwa nevasina basa. Murume aiva paBhetsaida, panga pakazara vari blind, vari paralyzed, akawandirwa nevarwere vanenge iye. Kuda kuti kune wandiri kutoshumira so kuti type yakawanda pauri vanongorwara sewe. Hamuna chisvinhu chinorongwa, hamuna chisvinhu chinobuda. Vanhu paunoshedzera kuti ndine timu rangu, hauna timu, uri kutamba wega upenyu. Handina anondiwisira mumvura istatement yekuti ndakawandirwa nevekutandara nawo pano, ndakawandirwa nevakanditakura vakandisiya pano, but anoita kuti upenyu hwangu huchinje ndovasiku. Une shamwari dzemakuhwa chete, hakuna nekabhizinesi kana raundi chaiyo hamutaure, munotaura vanhu. Apa uri kuchembera, makore ari kufamba, shamwari dzako dzakakukomberedza kunyeya vanhu chete. Hauna munhu iwewe, shamwari hauna, shamwari ine meaning inotaura zveupenyu hauna. Une vanhu vari kusesekedza time yekuti mufe. Apo mune mhuri, pekugara hapana, kungobatanidza mari yetumbwa chete, wobva wati itimu rangu. Hauna timu. Murume uyu, Bhaibheri rati, "Ishe, ndiri kushayiwa anondiwisira." Haana kuti ndiri kushayiwa wekutandara naye. Bhaibheri rati nzvimbo iyi vanhu vanga vakazara, but mukuzara kwese uku zvanzi handina munhu. Hamene wandiri kutoparidza so, wakawandirwa here? Kana riri boys, wakawandirwa. Kana uri boys wemari mabhebhi, wakawandirwa futi, but makore ari kufamba, hakuna chipenyu chiri kurongwa, hakuna chakanaka cheupenyu chinobuda, ungoriwo paBethsaida zvako. So you need the visitation of Jesus. Bhururu, rega ndikudza, handisi kukuchinyira, ndinoda kungokupa clue ndichikupa netestimony yeupenyu hwangu. Kune kunobviwa, dai dzisiri nyasha asiri Jesu. Hataigonawo kumira pano nokuti tanga tiriko kusaidhi ikoko kwaiitwa zvese zvese zvisina basa zvisingachinje upenyu, tanga tiriko. Indaivawo nadzowo shamwari idzodzo dzaitokuudza kuti ukasabuda neichi tiri kubhawa chinongedzera vasikana, ukasabuda neichi hauna zvawo, hauna kungwara, chiripo chinhu ichi. Tatiriko timu rangu vakafa kusara kudai kutozomira pano hakusi kungwara. Mwari vakangoti tsano raramaiwo zvenyu, otherwise zvakauraya vamwe vangu taiita tese. Saka uchinzwa vanhu vachiti actor haafe, zvimwe zvataivakocha nekuvadzidzisa vamwe vangu vandainwa nawo vandaitamba nawo vakafa. Chakavauraya zvimwe zvataitoita tese. Chakandiraramisa ndiye muchinda wandiri kuparidza anonzi Jesu. Asiri Jesu bhururu hapana nyaya. Unowandirwa nevanhu vanodhiskasa rufu kwete upenyu. Ende haudi kuvashota. Moyo wako unokuti ndiri kumi dai boys rangu riripo so dai timu rangu riripo. Hauna boys, hauna timu iwewe. Ndiwe unofanirwa kusangana naJesu. Nokuti murume ari paBethsaida paari kuti handina anondiwisira mumvura, ari kungoti pano pakawandwa Ishe, but anoita kuti zvemumwe zviite hapana. Saka vakomana vacho unawo, but pavakomana vese vako vari 4 uchatozodiscover kuti kuti havasi vakomana, vanhu vatoo nevakadzi vavo vakakuti vakomana, zvekuti hausati wane mukomana iwewe, iwe uchifungidzira kuti une vakomana, ende pavakomana vacho hapana akataura zvemerechi. Vari kutokupa mhosva kuti uri kumhanya. Why rush? Why rush? Havasi kuona age. Ishe, handina munhu anondiwisira kana mvura ichinge yabvongodzwa. Ndauya kuzoibvongodza kuti utize neupenyu hwako, nekuda kwekuti hama dzangu unowandirwa but woshayiwa chinochinja upenyu. Bhururu, ukashayiwa Jesu, even mari ikanzi yakawanda yaunobata, but unoshaya chinobatika chaunonongedzera pamari zhinji yacho yaunobata. Kurati even mari ikakuwandira, pakashayiwa nyasha dzaMwari, hapana chipenyu chaunonongedzera chinobatika. Nokuti wakaipa anogona kukunyepera kuti as long uchiita madhiri ako, as long uchifaisa zvinhu zvako, upenyu hwako huri right. Mari zhinji ikashayiwa nyasha zhinji inoita sekunge haipo. Murume wandiri kushumira ndezvake uyu, itsika yake kusimudza marombe kubva muguruva. Murume wandiri kushumira ndezvake uyu, ndine kaexperience kandiinako naye, nokuti iye paakandiwana akandiwana ndiri rombe. Iye paakandiwana akandiwana ndichitobuda mumabhawa. Iye paakandiwana akandiwana nda beyond repair, ndasakadzwa neTB. 2006 I was very sick. Ndaifamba ndiine tsvimbo, makumbo angu akazvimba. Ndaiti kana ndakukrosa parobot, mota yaitanga dzaimira, votoisa mahazards, nokuti robot raichinja kaviri ndiri pakati. But today I'm standing here preaching. Usandiudze kuti mapiritsi, ndinokuudza kuti nyangwe mapiritsi ariko, ukashaiwa nyasha dzaMwari panotofiwa. Chinochengeta nekupa upenyu ndiKristu. Iye akandida, akandirangarira, akandiwanira nyasha. Ndati ndinenge experience naye musharukwa wandiri kuparidza. Vaindiona mazuva vakatanga kundiona ndiri murwere, vane zvavaitaura, ende izvozvo zvaigona kushanda dai Jesu asina kuuya muupenyu hwangu. Zvinotaura vanhu zvinoshanda kana usina nyasha muupenyu hwako, asi vakataura zvavanotaura nyasha dzaMwari dziinewe, vanoshamiswa nekusimudzwa naJehovha. Murume wepaBethsaida ati handina munhu Ishe, kwete munhu chete anondiwisira mumvura. Sei ari kudemba munhu anomuwisira? Akambouya sei kusvika padziva? Ane vanhu vakambomutakura. Sei achiti handina munhu anondiwisira? Iro Bhaibheri rati panga pakazara vanhu. Muupenyu unogona kuwandirwa nevanhu vasinei nechekuita nedestiny yako. Handina anondiwisira. Haana kuti handina wekutandara naye. Sometimes mulife uri kushaya anokuwisira muzvinhu zvipenyu, uri kushaya anotaura newe nyaya dzakarongeka dzinosimudza upenyu. Wakawandirwa nevanhu vasingakuwisire munochinja life, but vanoda kutokuwisira futi maproblems. Three quarters yevanhu vari kujeri nhasi haasi macriminals, but they were friends to real criminals. Ivo they were just connected, they were invited, vakaratidzwa maadvantages, vakaratidzwa zvimwe zvakaachivwa nematsotsi kuti hona, ndiri kuona ndine plasma iyi, tine zheti ratakanoita tapinda mukati umu, uri kuona ndine chakati. Iye ndokubva anakirwa nazvo, kureva kuti akawisirwa muutsotsi, iye haasi tsotsi. Vanhu vane tsika yekuwisira vanhu. That's why murume ari kuti, "Ishe, ini handina anondiwisira." Zvoda kuti zvichida paexperience akamboona vamwe vachitowisira nawo. Vamwe vanhu vanoyemura mulife today vakabatsirwa nedzimwe shamwari. Saka zviriko, kune shamwari dzinokusimudza, uye zviriko, kune shamwari dzinokuwisira maproblems. Tine vanhu vari kuregreta nekudemba nhasi, kwete nekuti vakaita zvakaipaya, but nekuti vakatamba nevanhu vakavapushira mune zvakaipa. Bandinofara kuti Jesu wakauya paBhetsaidha pane murume ari kuchema kuti handina anondiwisira. Jesu haana kumupa mumwe murume, but iye ndiye akava murume wacho, akamuti, "Simuka ufambe." Kuda kuti zviri kutadzwa nevanhu, Mwari ngavakuitire. Jesu auya paBhetsaidha, haana kuti kumurume uyu, "Uri kuda anokuwisira, rega ndikutsvakire munhu," nekuda kwekuti dzimwe nguva vanhu vane dzavo nyaya, vane avo matambudziko, vari kutodawo kutopindawo mumvura yacho. Saka Jesu zvaauya ari kuti, "Chisimuka ufambe." I want you to see this picture. Nzvimbo iyi, by experience, vanhu vaipora nekuwira mumvura, but by revelation murume uyu wakapora asina kupinda mumvura. Why? Nokuti yemumvura haisi favorable kumurume uyu. Saka Jesu unotoziva zvausingagone, iye anouya kuzokuitisawo zvaunogona. Amen. Power. Yekuwira mumvura aikundwa for 38 years, but yekuti simuka ufambe anoigona. Saka Jesu amubvisa pacompetition, akamupa grace to rise. Amen. Ufunge, kune nyasha muupenyu dzekuti vanhu vachiti hauna kwaunoenda nokuti hauna kufunda, hauna hama. Tina Mwari unovhura masuo, tina Mwari unogadzira nzira pasina nzira. Unosumuka bhururu, vanhu vachishama kuti zvafamba sei, vanhu vachishama kuti but hatina kumbokurongera. Izwa, vanhu wega vakurongera havana. Ukatenda murume wandiri kushumbira uyu, itsika yake yekuti kana vanhu vakasakuwisira mumvura, iye haakusiye usina testimony. Unopasimuka zvakadaro. Amen. Bhururu, life, Bhaibheri rangu rinoti time and chance are given to all. Mikana muupenyu Mwari unotipa. Zvichida mukana wako today, that's why you are under the sound of my voice. Opportunity yekuti Mwari vataure newe, vasimudze upenyu hwako, iri kutangira pashoko rauri kunzwa iri, and you must make a choice to follow this Jesus. Why? Nekuti mukana wawapiwa uyu hauna kupiwa vamwe vanhu. Saka uchiona ndiwe uripo, iwo havapo. Opportunity yekuti unzwe vhangeri, kune vamwe vakafa vasina kuiwana. Ndakambovatenda imwe burial. So panext pedu paivigwa mumwe kumbudzi uko. Timu raiviga munhu pasaidi rari rezvigure. Ndakanzwa vakuda kuvigwa mumwe, zvati kudawo kamunamato. Even zvigure zvakasvika pakuti, "Vakomana, tatamba tapedza, but mumwe wedu haangaperekedzwe nengoma pasina kaprayer." Sei vachikati kamunamato? Zvirimo mumunhu kuti kana munhu afa, akudzokera kuna akamusika. Mamwe mafanisi ese haachashanda, pakuda kuti panamatwe kuna Mwari. Chinzwa manje, kuitirwa prayer wafa haisi advantage yako. Namata Mwari uchine simba. Namata Mwari uchiri mutano kudai. Namata Mwari uchiri kugona. Rega kuita zvekutsvagirwa vanhu vechechi. Ufunge pane patinova nepride, pane patinotodadira vhangeri iro rinodadirwa iri pane paunoritsvagirwa nehama dzako usisagone kutaura usisagone kufamba ende zvichida ndiwo unotovazevezera munzeve kuti tsvagai kana pasta pasta kana prophet prophet kana chechi chechi so timbotraya iyoyo unoda kuzotraya time time this is the opportunity Mwari vakandiwanira nyasha. Ndarwara 2006 ndine TB, makumbo akazvimba, the whole skin was so black, ndiine mapundu. Munhu aiti akanditarisa anga asingataure chimwe chinhu, ainzwa tsitsi. Munhu aiti akanditarisa anga asingade kuti ndimuudze kuti ndinorwara, zvaitooneka kuti uyu murwere. Hapana pasina neintroduction. But ufunge ndiri pastage iyoyo ndakasangana naMwari aishumirwa pane imwe crusade ndikati uyu Mwari ndomuda why nokuti even kana kumuramba kwacho hakushande nezvandiri izvi oza pane pamwe pekuti kuramba hako kunamata but kwasatani kwacho futi satani wacho haatombokufarirawo ende haakutembe hona zvaanokuita izvi Tarira mararo aunoita nenzara uri kwasatani kwacho unomudirei? Tarira pfekero yako uri kwasatani kwacho wotonzwa kuti aiwa zvechechi chechi hazviite ko kwasatani kwacho haufa kwamuri kwasatani kwacho imbotarisa life yako oita kuti satani wacho anenge aitewo futi pamwe pacho haudi advice unongoda kungoona wega ndaiudza vamwe pane imwe nzvimbo ndikati sometimes you need to be inspired more than to be preached to why ukatarisa ana strive masiwa is a believer is a christian muridzi weekoneti anonamata iwe une sim card hauna kana handset uchiri kufunga ndonamata here ndorega here vanazvo vanonamata vakafunda vanonamata vakabudirira vanonama iwe kwasatani kwacho chaungatonongedzera kuti handinamate because sati akandirongera chakati nechakati nechakati hakuna dzimwe nguva ndakati vanhu vanogona kusvika pastage yekutotadza kutadza kwacho saka uchiona dzimwe nguva haunamate but chinoita kuti uregere kutadza haisi nyaya yekuti haudi kutadza hauna chekutadzisa nokuti kuti unzi wadada ndokunge une zvekudadisawo iwo hazviite kuti ushaine kai o zvekutoshainisa zvishainiso hazvipo sakusadada kwako hazvireva kuti uri right uri patight uh -huh. kuti unzi unonyima ndokunge iwe wacho uinazvo vanhu vanotofunga kuti haunyime gamba inyaya yekuti unotoshaya chekutonyima uchacho futi unoita sekunge zvezvepfambi pfambi hauite zvekukecha kecha kumabhawa gamba yekutokechesa yacho hauna futi uri kutotadza kutadza kurati kwasatani kwacho utori reject futi satani haana basa newe kana akatoda kuti ururwe nevanhu simba hauna oti haa zvechechi ndichaona pamberi apa bhururu pamwe pacho ita dzinokakata so kuti inda mwari anotonamatwa nevanhu vakatofunda kwasatani kwacho wambopihwei chii chawarongerwa nasatani chakubata so kuti utaa zvechechi handiite handiite pane dzandiri kukiya uyo uri kutokiwa iwe hausi kukiya kiya kaya ukutokiwa kiwa nelife bhururinzwa kunamata hakusi kwavanhu vasingafunge hakusi kwavanhu vasina kurongeka. Kunamata kuti Mwari ndibatsirei. Kunamata humility kuti Mwari ndigonesei. Kuchenjera hakushande. Kungwara kwako tarisa kuti kwakusvitsa kupi usina Mwari. Murume ari paBetsaida ari kuti handina munhu. Iro Bhaibheri rati panga pakazara vanhu, zvoreva kuti muupenyu kuwandirwa nevanhu usina Mwari hausimuke. Munhu wese anotodawo kusimuka kwake. Zvitry, famba nemunhu muroad so moona pamberi pakadonhedzwa 100 US apo haakuti achingonhonga inamo okay munotodhumana musoro iwewe usina iye ane imwe kumba uko but pamberi penyu pakati 100 us hakuna nokuti achimbonhonga ini ndiri right munohedhana muchienda pasi mesa munhu anoda kuti zvange zviite kwete zvako hakuna vakagara pasi vakati mudhara uyu 38 years arwara stereki pari kubvongodzwa mvura komana ngatimupushei havadaro ndo panoti munhu you need jesus you need jesus bhururu jesu akashaika hapana hapana murume uyu dai asina kundiwana dai asina kundinhonga kana kundibata 2006 dai usingandizive iri nhororondo zvayo but kune nyasha dzakandirwira and he is the same yesterday today and forever why do you resist him today the one who died for you at calvary ropa nemvura zvikaerera afunga upenyu hwako iye anosimudza marombe kuguruva uyu ane nhororondo yekusakundikana kwaunogara haisi nyaya kwawakaberekerwa haisi nyaya pane nyaya nepasarudzo yaungaita nhasi woti ishe ivai mambo muupenyu hwangu baba ndasarenda kwamuri iye akakutungamirira haakusiyi wakadaro ini i grew up kumapurazi life cycle yekumapurazi ndeyekuti baba vako vakashanda papurazi iwe mwana wacho uchapinda futi basa papurazi iroro worora ipapo wobereka vana vako vana vako woshanda futi purazi iroro it become a lifestyle Hakuna patairota kana kufungidzira kuti one day I'll be in the city, one day I'll own a house, one day I'll drive a car. Why? Unokuti wakurira papurazi kudaro wese wobva wafoira futi chikoro. Handina advantage yandakaona. Advantage yandakupupura nhasi, there is the grace of God. Kuna Mwari ane nyasha. Kune Mwari ane tsitsi neupenyu hwemunhu. Mazuva andakarwara wa TB 2006 there was a kind of a TB yanga yakunzi TB2 yaiva resistance kuma drugs. A lot of guys pastream yangu vakafa kwete nekuti vanga vasinganwe mapiritsi anga akuresistwa nechirwere chakatiraramisa chikatichengeta ndiJesu. Bhururu kunobviwa ukakunzwa uchaona kuti pauri papapa zvinoita. Ndarwara kudaro ndairoja one room ndokubva ndatengesa chese chandaiva nacho because uchirwara hakuna kubasa kunoendwa. Ndakatanga kutengesa bhutsu hembe mumba mukasara musina chinhu chisina kutengwa kaiva ka two plate stove kakasisadziye ndoka ndakaramba ndiinako bhaya akaisa oni kumagetsi akakabata akati apatsana atibhadhari iye kuti une hama dzinokuda zvichiri right takatambudzika kusvika palevel yekuti kana ukafonera hama haidaire inotoziva kuti une chichemo uchitongofona so haati hallo anoti indava zvotozikanwa usina zvekukwazisana une nhamo yako asi the same people ivavo vakandirejecta panguva iyoyo I'm here today by the grace of God kune kunobviwa. Kwekuti ukakutarisa unogona kukonkuluta kuti apa hapana chinobuda apa. Izero zero hapana. Vandauya kuzopupura hama dzangu kuti ukashaiwa anokuwisira iri vhangeri rinokuisa muzvinhu zvakanaka here? Hakuna akada kumira neni but kuna akandida kubva kare iye akaenda paCalvary neupenyu hwangu. Pandakamugamuchira ndikati Ishe take over, today here I am. I am a living testimony of the grace of God. Ndakatanga kushumira mustreet, ndakapfeka mapush netrouse rakabvaruka. Vanhu vakati hakuna pastor akadaro. Vanhu vanga vasingateerere zvandaitaura, vainzwa tsitsi chete. Here I am today on all platforms. Here I am today on television. Here I am today on all radio stations. Here I am today in many nations flying. Ndiani akazviita? Iye wandiri kuparidza anonzi Jesu. Hama yangu ndinzwe. Ikoko kwakashoreka kunonzi hakuna chinobuda kuNazareta kwaitonzi is there anything good that can come out of Nazareth? Mwari ndoko vakatendera kuti kubude tenzi wedu unonzi Jesu. Bhetherehema Judha, nyangwe uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. No matter how small you are, but when you receive him something great will come out of you. Maradio station vanotoita kunditsvagawo. Handina radio station yandinoparidza yakandakanokumbira kuti ndodawo kuzoparidza, ndinoparidza. Vanotonditsvaga, but kwakabviwa hakuna aida kundiona. Mapfekero andaita aipisa tsitsi. Pandaigara zvandaitya wega waigona kuti munhu anorwara anopenga. As here I am today. Akandiwisira muupenyu hwandiri kusheura nshumira nhasi ndiye wandiri kuparidza anonzi Jesu. Hazvina kurongwa nehama, hazvina hama yakati yati kujege tikubatsire. Ah, ndaifamba netsoka kubva kuwadzana kuenda pana First Street 2006 netsoka kunoparidza Jesu. Hakuna hama yakamira neni. Semurume uyo ati handina hama ingandiwisira kana shamwari, but kana Jesu ada kusimudza upenyu hwako dzinoita nhororondo. Here I am today. Handina akandiwisira, iye ndiye akandiitsa simukai. Zvinoita ukatenda mushoko rake, no matter vanhu havadi kumira newe, you will testify the goodness of the Lord. Uchapupura kunaka kwaMwari. Bhururu life, usatarise kwaunogara. Life, usatarise kwawakakurira. Life, usanyanyoteerera kuti vanhu vanoti kudii. Ukatenda muna Jesu, you will testify. So there are times yekuti when I'm driving around tichienda kuBulawayo, ndinombopfuura nekumapurazi kwataigara ndine vana vangu ndichivaratidza kuti muri kuona mukamba aka ndo makabuda dhedhi venyu mumango ndo waitiponesa dzisati dzaibva taitobata banga nesauti. Ah, zvakuti mango inoibva rugare izvi inorohwa ichakadaro. Takakura, ndakatokura itoti mango inorohwa nesauti inenge yandinonokera. Iyo unomboziva kuti ukaona pamba pane mango dzinotenderwa kusvika pakuibva upenyu hwawo uri right. Mango inotokudza kuti pano hapana chakanaka, tatopera tisati tatombobereka. Anorohwa achiri maruwa, maruwa emango anotapira, womboatestere zvekuti mango inotozoibva dzatonyasha idzi. But uri ikoko manje wakaipa achitokufurira kuti hayi kunamata isiyana nayo ndezvechechi chechi izvi. Ende ukatoenda kuchechi kwacho manje vanobva vanokuita murombo because vanokutorera mari. Alright, kana uchiti chechi inokuita murombo, so far usati wakunamata how far? Uri mhene here? Ko kumbosuspecta Satani akatokuita kudhara murombo. Ha, ukaenda kuchechi so vanokutorera mari dzako. Alright, usati watomboudza, usati wauya kuchechi kwacho, iripo here? Sei usiri kutsamwa kuti Satani wacho ari kukuvhara futi? Dai Mwari vatiwanira nyasha. Upenyu ukauisa muna Jesu anokuwisira mumvura dzeupenyu hwakanaka. Is the living waters. Anokuwisira mumvura dzeupenyu. Hama dzangu chisina kubvira chaoneka kana kumusha kwako, kana watengwa nevhangeri raKristu, chinotangira pauri. 2017 pandakaita wedding pashowground mutown, handina kubvira ndambova nedream kuti rimwe gore ndogona kuchata. Why? Zvinodhura, zvinoda mari dzacho. Pandasangana pane kunobviwa ini adzimai angu, pandakavaroora takaita zvekutizisana kumapurazi kwataigara, vakatouya vakabereka kasechonga vari kuenda kumaextra lessons. Munhu achitoenda mumba chaimo chaimo, mumba mudheni chaimo. Asi nhororondo iyoyo Jesu wakaidzima. Hazvirambe zvakadaro, itsika yake yekudzima nhororondo inonyadzisa okupa upenyu hwakanaka. Bhururu yekunamata Mwari ine evidence iri tangible. I am a living testimony yekuti hama dzisina basa neni, isi tinobva kure ka, hama dzacho dzagara dziri shoma futi. Hey, isi tiri ana chimwene guys. Mudhara akangobva ari one kuMalawi. Hama dzangu ifamily chete nehama dzekwaamai muzezuru. Ende mazezuru manje vanenge vachingoti mwana womukwasha ana chabwino vasiyanai nawo. But here I am today. Rejection yehama iriko. Murume ati kudii? Handina anondiwisira, handina. But paakagara zvanzi paa pakazara vanhu. Bhururu nyika unoziva here kuti mwanasikana inzwa kuti ususpect zvako zvine mweya yetsvina. Statistics dzinoti varume vanogona kunge vari 5 billion munyika. Pa 5 billion varume munyika, iwe hauna murume. Pa 5 billion imboweka uone kuti uri kupotsa kangani. Uri kupotsa ka 5 billion. Ipapa kuti unyumwe kuti zvinenge zvine mweya, unongoti mazuva ano havasi kuroora. Ah, ukaita nyasha mazuva ano iwayaya unopupura muchato yekuti ah, ndozvazviri, zvinhu zvakaoma. Uri kunyepa, buda pachena kuti ndakaomerwa. Vamwe zviri kuita, life iri stubborn zvekutodaro. Pese paunopinda mubhucha uchitenga mabhonzo, isai nekuti kwakutone mombe yacho yanga ine nyama, iwe unongosirwa mabhonzo chete. Ukangoona mune mazondo, mombe yacho yanga iriko yadyiwa nevamwe mukore uno. Iwe uchiti zvakaoma, buda pachena kuti ndakaomerwa. Ukangowana pabhero pane hembe, isaini yekuti kuna akaibvisa, iwe akakupfekedza yaakapfeka mukore uno. Ha, mazuva ano vakomana vacho havasi kuroora. Hauna kuona mota yanga ine zvibharumu masikati apo, kwatororwa munhu nhasi mukore uno. Ukangoona pabasa pese pakangonzi no job, vari kutovhara iwewe, dongorera mukati uone mune vanhu vari kushanda muno job. Life iri stubborn zvekudaro. But ukasarudza anonzi Jesu manje, hazvina basa kuti hama dzina basa newe, hauna vanhu vada kukuwisira. Iye anongokuti simuka tiende. Hama dzangu, kune Mwari anosumudza vanhu. Rimwe gore ndaenda kune imwe nyika kunonzi kuIsrael. Hapana pandakamboita dream kuti someday I will fly to a nation called Israel. Why? Because pandakatotanga kuparidza ndaipfeka mapushi nejini rakabvaruka. Mukomana wandaitombokumbira mapushi rimwe day akatondinzvenga, ndikatorovha kuchechi. But unozoona kuti kana Mwari vakuwisira kunyasha dzavo, ndaizvikwenya ndiri kuIsrael kuTel Aviv kuti ndiye here mukomana kufamba netsoka kubva kuwadzana achienda kunoparidza kuna First akuflya kuenda kuMiddle East nekuda kweevhangeri yaJesu. Bhororo Mwari uyu anoita zvisingaitwe nehama kana shamwari. Zvanzi Ishe handina anondiwisira mumvura. Ko pano wakauya wega here? Aiwa ndakauya nevanhu. Vakaita sei? Vakasvika pavakaneta neni. Vanhu vanoti vanokuda zviri temporal, anokuda zviri permanent ndiJesu. Vanhu vese vanoti vanokuda vane zvavanoda. Vakazvishaiwa pauri havapfuurire mberi nekuti vanokuda. Ani unoziva here kuti hakuna munhu anoda basa? Munhu wese anoda mari, saka achienda kubasa. Dai waida basa ukanyimwa pay, unodii kuti it's okay ndakainga basa. Dai Mwari atiwanira nyasha. Don't look down on yourself. Rimwe dambudziko ratiinaro ilow self esteem, kuzvitarisira pasi. Jesu akaberekerwa mudanga, haana kuita cowboy, akaita Messiah. Kwaunoberekerwa haisi nyaya, chawakaberekerwa ndo nyaya. Believe also in yourself kuti kune kure kwatichaenda nekuda kwenyasha dzaMwari. Don't look down on yourself. Usapinde musystem nemutradition yevanhu nekuti Bruno kana tiri kuno hapana hapana. Iti inini Mwari uchaita zvishamiso neupenyu hwangu. Usajoine matalks ari negative concerning life. Bible rangu rinoti life and death lies on your tongue. Hatingaitei isu mabrand aya isu. Shamwari, maChina akabva kuHong Kong vane mamaini muno kure ndekupi Lilongwe neHong Kong. Ida uchinyepera ubrand aya. Tapa takabva ife ndife wakumuzi ndife wobwera. MaChina futi ndiwo ndiwobwera vari kuita zvinhu. Trust in Jesus. Believe in him. He is the only man who can raise you when people fail you. Hauna anokuwisira tazvinzwa. But do you want to receive the word that can change your life? Vanhu ukasungwa vanoita 3 weeks dzavanouya kuprison vachichinjana. Makore akati fambei vanenge vakubvunzana kuti pane amboenda mukomana achiri sei vanhu vanoneta ufunge saka uchiona even murelationship first month yawakaroorwa waitokiswa apa wakutoita kuona paseaworld makisi hauazivi varume vanotombonetawo kafuta aizvi chinonzi love hauchachiziva iwe wakuziva kugarisana ah, yatohama ka izvezvi ungatiraya kuti unopa murume wako hagi haafare kuti uri kumuda anokutora sesuspect kuti pane zvauda kuvhara unoitwa suspect une rudo Why? That's a picture yekuti rudo rwevanhu runopera. Vamwe vari kukufarira nhasi inyaya yekuti unoshanda. Vamwe vari kukufarira nhasi inyaya yekuti pane zvakanaka zviri pauri. Izvozvo zvikangotama chete, haudi chiporofita, vanokusiya. Ini pandakarwara 2006 ndaenda kumusha kuDomboshawa, hakuna shamwari yakateera. Why? Nhasi satambike neni. Ukaona vanhu vachiri kutamba newe so zvichiri right. Upenyu ukakuisa pakona uchataura yataurwa nemurume uyu kuti handina munhu. Chimboona paseko yeshamwari dzako ukanzi waita kaproblem kari kuda 20 us unoona tovharirwa uine shamwari dzakawanda kudaro pakanzi pari kudiwa 5 dollars hapana anoiburisa isaini yekuti hauna munhu. Une vanhu vanongofamba newe but hadzisi shamwari. Unoita vanhu vanokukweretesa yedoro, vanhu vasingade kuona mhuri yako ichienda kuchikoro, wotoudza vanhu kuti itimu rangu. Hauna shamwari iwewe. Dai watowana Kristu, dai Jesu akuwanira nyasha, nokuti zvakakukomberedza zvinotorwara sewe. Zvanzi panga pakazara mapofu, pakazara zvirema. Saka paari kuti Ishe handina anondiwisira, zviri pachena, unowisirwa nani? Wakakomberedzwa netaipi inenge yako iri kutodawo kubatsirwawo taipi iyi. But type yandinongoziva iri ready and better to help you is Jesus. Bhururu ukaramba Jesu wanyura, ukaramba muchinda werugare mahwani, nyika haina fevha newe, nyika haite zvetsitsi, ine maprinciples ayo. Saka uchiona ukada kupinda basa pakambani vanokuita interview pamaquestions ese interview hapana question yavanokubvunza vachiti awakanyanyotambura stereki rega ungopinda. Nhamo haisi qualification, itori disadvantage. Adai mabasa aita, dai mabasa aita, even mabasa akanzi ako kupinda basa unotobvunzwa makaita here magetsi, oti handina, but takatambura nguva refu, haupinde. Nhamo unfortunately haisi qualification, isituation. Nyika haina tsitsi kuti atsano makatambura stereki, mabasa ako chirovai magonyeta, vanoziva kuti unofira paroad. But ane tsitsi dziri beyond any qualification is the power of the cross. Dai asarudza kufunda kana kungwara, dai ndisina kumira pano nhasi. But Mwari ane rudo netsitsi neupenyu hwevanhu. Haatarise kuti hama hadzikude, hauna kufunda, hauna kudzidza, hauna kuchenjera, but iye anoti ani nani anotenda maari anova neupenyu husingaperi. It's time to surrender your life to him, author and finisher, the one who is so faithful, the one who loves you wholeheartedly. Waunofungidzwa kuti anokuda hakude, ane zvaari kuda. Uchazviona kana zvaita kuti ndiwe unenge wakumutsvaga. Apa ari kuti I miss you, but kana zvaita you miss him, uchamushaya. Why? Love yevanhu ndeyekuwandirana. Dai tawana Kristu, dai tanamata Mwari uyo. Why? Nokuti vanhu vakakukomberedza pane pavanotogumira, vakakutakura vakakusiya paBethsaida yekuzopinda mumvura yako. Unoita 38 years uri panzvimbo yakazara vanhu. Tarisa makore auinawo nesituation yeupenyu hwako nevanhu vaunoti hama dzako neshamwari dzako. These people are not real. The one I'm preaching, they are more real. I want us to pray. I want us to stand up. Toda tisimuke tinamate. Munamato wako newangu ndewekuti Mwari ndibatsirei, Mwari ndiwanireiwo nyasha. Ndiri kuramba kukomberedzwa nesingachinja upenyu hwangu. I need the hand of the Lord upon my marriage, upon my career, upon my business. Mwari wenyasha ngaakuwanire nyasha manheru anhasi, nekuda kwekuti nyika haina fevha yainga kuitire, but auya nenyasha neruoko rwefevha ndiJesu. Bible rati Jesu akabva ati kumurume uyu, rise up and walk. I prophesy you rise by his grace. I prophesy you rise in your business by his grace. I prophesy from that sickness you are going to recover in the mighty name of Jesus. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Faithful God, Ancient of Days. Iye wakadeura ropa pamuchinjikwa, iye wakafa akamuka nezuva retatu. Mwari ane nyasha, ane rudo neupenyu hwedu. Ndiri kunamata manherano panzvimbo ino yeupweti. Mwari, imi munosimudza marombe kubva muguruva. Hama dzangu dziri pano vari kuritenda vhangeri reushe. Batai nekubata kunoshamisa muupenyu hwavo. Ngazviitike hama dzisingade, ngazviitike shamwari dzisipo, nokuti makatendeka wazuro nhasi namangwana. Takupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Before the praise and worship team begin to sing, aripo here pakati pedu unoti, "Jesu ndamuda, ndakuda kuti aite take over my life"? Ufunge decision iyoyo is the starting point yezvaunoshuvira muupenyu hwako. Anoda kuti Jesu ave Ishe uye Muponesi muupenyu hwake, I invite you, I invite. Ndoda kuti ndinamate newe panapa. Mururu, ndanga ndiriko, ndakasangana nazvo. Ndakagara muone room for 3 years nevanasikana vaitoita magrade 7. Kunyara kunototadza kunyarika nenhamo. Ndanga ndiriko kwekuti vanhu vachikunzwira tsitsi, vachikunyarira, but uchingonamata uchiti, "Mwari, zvichaita." Kunobvika nenyasha, zvinoendeka netsitsi dzake. I invite you this afternoon, may you please come forward so I can make a sinner's prayer with you. Ini ndakaitawo a decision and I was still a drunkard, but kuna Mwari ane nyasha dziri beyond drunkenness. Kuna Mwari wekuti kana akutaura nemweya wako, anosendeka doro racho paside. Kana Mwari akuminista muupenyu hwako, anosendeka madrugs paside. No matter you are drunk, no matter your situation, but I invite you. Ndoda kuti ndidyare mbeu yeshoko rinonzi Jesu, yekuti hazvinei nezvinodhaka, kana rapinda mauri rinokura zvakadaro. May you please come forward kana uripo unoda kugamuchira Jesu saShe uye Muponesi. I'm ready to pray with you. This is the purpose of this evangelism, for you to come unto him. I invite you, my brother. I invite you, my sister. Ndanga ndiriko, but kudenga kuna Mwari unosimudza marombe. Kudenga kuna Mwari une nyasha. If you are there, I welcome you. I grant you this opportunity so we pray together. You can sing for us.